kazwa muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita pachirongwa icho taona zvakakodzera isu veDrumas Media kuti tinge tichitaura nemi panhau dziri kutsviriridza, nhau dziri kutaurika, takatarisana nemaprograms atinokuunzirai paDrumas Media. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese ndinampofu uthi ngiyaphila njani? Mina ngiyaphila. Okay, siyalamukela njalo futhi balaleli beDrumas Media. Silibonga ukuthi liyayi-subscribe every time. And then namhlanje sifuna ukukhuluma ngendaba ezenzakalayo, indaba esithe sazibona ukuthi hayi fanele sihlale phansi phela lo Andrew sikwanise ukuthi sikhulume lazo, sibone ukuthi singazikhambisa njani. Opa nhau iri kutsviriridza hombe ndeyaRowai. Musikana wokugara 40 years mumvura. Indaba nale esifuna ukuthi namhla sikhulume ngayo sihlezi lapha lo Andrew indaba kaRowai, unkazana wahamba wahlala for 40 years esemanzini. Chatingade kukuzivisa muri yeZimbabwe ka tinozviziva kuti munoti ndezve pa social media, but social media isusu zvatinokuudzai ndezvechokwadi. Hongu platform yedu social media, asi zvatinokutaurirai ndezvechokwadi. Point number 1 zvamunofanira kuziva nekunzwisisa ichokwadi. Izvo takaverifya mafacts unless muine maverifyiro amakaitawo imimi mega, but takaverifya mafacts. Chokwadi chiripo ndechekuti Rowai akagara for 40 years mumvura. Okay, esingalitshela khona siyakwazi ukuthi abaningi bengathi hayi it's just for social media, but thina lokhu ngabona sesiphumisa into kuDrumas Media YouTube channel sebese sikhambile safika khona sabona ukuthi hayi liqiniso lingakanani, sahamba safika sakhuluma even demuli zaba bathi hayi liqiniso ukuthi umntwana wahamba for 45 years. So lokhu esebesilitshele khona liqiniso khona sebesikhambile safika ku ground sabona ukuthi liqiniso. Watowedzera makoro wauti 45? 40. Ndosaka vachizoti social media. Saka isusu zvatoda kukuzivisa ndezvekuti hongu ungave ungwaru hwako iwewe mutariri, asi isusuwo nekupusa kwedu chatoda kukuzivisa ndechekuti pana Rowai mapurisa aivepo. Kuti munhu azotaura kuti ini ndanga ndisipo, vamwe vari kuti anga akaroyera Joni, mumwe achiti anga akadai. Vedwe inga pa interview yatakakupai yaRowai yekutanga DHHA vainga varipo, mashefu ese, CEO wenzvimbo anga aripo. Zimbabwe yese younganidzana kuti ngatichinyeperai maZimbabwe kuti angaenda kuJoni. So ngabona sesifakile lapha sihamba siya interviewa uRowai esanda kuphuma, kwakulabantu amapolisa, kwakulama DA. So ngeke si abantu bona laba beze behlanganile amanga. Abanye siyabona ukuthi ba comment bathi hayi lo wayezikhambela wayejoza, hayi phela into eyahlangana, kwahlangana abantu abakhulu babona siluthi ngeqiniso uRowai wayengekho uRowai. Imwe nyaya manje yaibvudzwa navanhu yekuti sei musina kuti pamufananidzo waRowai. Chivanhu kaichi tikutaura nezvechivanhu, hatingotora mapikicha patisingabvumidzwe. Uyezve ndingade kukuudzai zvakare kuti isusu takaendera mberi tikakuunzirai nyaya iyoyo tichitora mufananidzo tiri kunze kwemusha, asi tarambidzwa makamera ipapo tichiudzwa kuti kana mukashandisa kamera panapa inogona kufa. Kukutaura chokwadi ndofunga muchiri kuziva mapictures edu kuti atosiyana, ataikupai nati kukupai izvinezvi kamera yakatochinja. Takashandisa kamera iyoyo tiri kunze kwemusha waRowai, nanhasi haisi kushanda, hatisati takwanisa kuishandisa. Ndosaka makaona tichisa advert yekuti vedwe kana paine vane makamera titeyo kuti mutibatsirewo, anenge achitengekawo zvinoita kuti suka vari muZimbabwe munoziva mari dzedu ndedzekiya tikwanise kunge tichitenga makamera ane musoro, asi kamera yedu hombe yakafa. Taita zviri kunze kwemurayiro tichifirima Rowai. So abanye bayakhuluma ukuthi hayi phela sifuna ukubona ukuthi ama-pictures akhe sibona ukuthi ngeqiniso kumbe lokhu elisiqambela amanga. Kwakungayenzi ukuthi sihambe siyothatha ama-pictures kaRowai because isintu liyasazi kule ndawo lapha okungafanelanga sihambe khona kuthiwa indawo ezizilayo. La ngalesana isikhathi uRowai wayesazila, kwakuzila ukuthi simthatha ama-pictures.
ngingakhangela ukuthi ima-pictures ethu or i-video quality esiyisebenzisa khathesi i-different lale esasisebenzisa before ngoba ikhamera enkulu esasisebenzisa sayenza ubungizwa sathi mana phela sithathele phandle hayi ikamera yasifela la namhlanje ikhamera yangikhona ayisebenzi so sisebenzisa encane yikho libona before saye safaka advert ukuthi sidinga ikhamera ngoba ikhamera yangikhona yayisifile liyakwazi ukuthi isintu asilahle asi hazviti tyise uyezve hazvitiroisi hana kana maakuramba because even mubhaibheri mamina nadoubtful Thomas so hayi kuyahlupa asi ndo chokwadi chiripo isusu inini ndakapinda mumba maive naRowai tikatomuona mwanasikana chandingade kukuudzai pepe ndakambokuudzai zvakare Rowai tikamuona she's just like any other person asi kuti ganda rake iri ranga rakaita tingati kuti zhigwerere zviya zvekuratidza kuti harisi ganda rajaira kugara richiiswa mafuta iganda ringe richigara mumvura zvechokwadi so uAndre nawangena phakathi wahamba ukuthi wabona ukuthi liqiniso yini ukuthi verify hayi wambona njengoba limuza ukuthi iskin sakhe o ijwabu lakhe lali lamahwaru lokhanti vele ali amafutha aliwazi lani yakwazi ukuthi inhlanzi nxa ivele emanzini yabinjani khona khane ukuthi ama-scales zona lana wayenjalo imwe zvenyaya ndeyekuti akabuda nepai zvaita sei isusu ipapo hatina mapictures enzvimbo yakabudira sezvandiri kukutaurai kuti chivanhu Rowai ari kunzi akaenda kumvura ndofunga mukatasa first video redu tichikutsanangurirai nhoroondo yekushayika kwaRowai zvakaitika kwaari kuti azonzi ashayika kwemakore iwaya tiri kutaura nezvawo kusvika azodzoka pakudzoka kwake Rowai vabereki vake vakaedza kwemakore akawanda munoziva kana munhu achinzi atorwa nenjuzu hanzi vanhu havafanirwa kuchema ukangochema chete munhu atorwa nenjuzu make sure that person is gone so njengoba la lizwile before silitshela ukuthi uRowai wahamba njani asange sibe lesikhathi njengoba sitshela ukuthi isinto asange sibe lesikhathi sokuthi sithatha amapicture lapha aphumela khona kodwa njengelikwazi ukuthi abantu abaningi lakwazi ukuthi umuntu engathathwa injuzi kuthiwa akufanelanga bekhale because umuntu wangikhona iyabe ngasoze phenduka but babe lokho bezama abazali bakhona ukuthi umntwana beze bembone yikho ukuphuma kwakhe sebekwanisile ukuthi behlangane saka zvikunzi zvakazoitika ndezvekuti mumakore esaya vaiedza kuti voita sei kuti mwana wavo abude vakatozosvikira kuti give up hope kuti zvaRowai it's now water under the bridge naizvozvo chakazoitika ndechekuti Rowai akatanga kuuya kudzihope dzevanhu vakasiyana-siyana vachitaura kuti ndakuda kudzoka kumusha ndakuda kudzoka kune vamwe ndakuda kudzoka kumhuri yangu naizvozvo ndopavakatanga zvakare patsva kuchitsvaga kuti ndiani angakwanise kuti yamura kuti Rowai abve kwaari kutaura kuti ndo kwaari so njengabazali babe lokho bedinga umntwana besithi mana sizame isintu sonke ukuthi umntwana ephenduke njengoba kwakuthiwa wayethethe kwini injuzi bazama kakhulu baze bagcina njani badela inkani ukuthi hayi asitshaneni lakho but wathi ekuhambeni kwamalanga waqalisa ukuthi ebuye emaphutshweni abantu ukuthi hayi lapha engikhona akusayenzi semfuna ukuphenduka yikho ukuthi beqalise kathi ukuthi hayi asidingeni abantu abangasincedisa ukuthi phela umntwana ebuye njengoba kwakulesikhathi esikhulu o eside ehambile yikho ukuthi beqalisa ukudinga uncedo ukuthi umntwana ephenduke ndiri kunzwa matsauro akho akuradza kuti uda mvura ayo andisikuita alright ndangachisesa kutaura kuti regai ndimbonwa mvura pauro pangu paoma bamati imi baba amati nai baba amati ridakani iwe Fredi saka uri kushedzwa nezita romwana here sandajairaka kujaira chi uri second hand yemurume munombovatirei musati mavada second hand in jaya zvari kuzodai chibvirei apa kureiwo nai baba matikani ndamanya nai baba matikani wemurume wangu ndokudana nezita remwana imi muramba nai baba matikani wemurume wangu ndokudana nezita remwana imi muramba ndiri kukumbirawo kutsvaga basa amukwanisa kundiemploya here kubhendi kwei
munogona ndiri kugona kuendera mberi kwatiri kuita mhuri yezimbabwe nechirongwa chedu tiri kutaura nezvenhau yaRowai. Chimwezve chakazoitika ndechekuti ndofunga makaona vamwe sekuru Dread so ndo vamwe vevanhu vakakwanisa kunge vachibatsira kuburitsa Rowai. Rowai akaburitswa kana tsingakanganise nevanhu vanoita zvechivanhu vanokwana kuita 3 ndo vanhu vakakwanisa kuti Rowai akwanise kunge achibuda. Uyezve zvavakaita ndezvekuti vakaenda parwizi pacho hanzi pavairovera paakanyurira pacho ipapo ndo pavakasvika ndokurova mbira dzavo vari ipapo for how long handina umbo hwacho, asi ndo pavakaenda Rowai ndokuzowanikwa achibuda mujecha because hanzi dhamu racho raivepo kana kuti mvura yaivepo yakapwa ndokubva pasara rajecha, saka Rowai akabuda mujecha. Njengoba silokhe sihamba nodaba lwethu likaRowai, abanye nqali kwazi kumbe lilandela iDrumas Media YouTube channel, uDr T wayepart of abantu abakhipha uRowai ukuthi esuke kuba injuzi ukuthi ebuye futhi sihlale laye lapha emhlabeni. So ukuthi beze behambe khona ngale kwathatha abantu abangu3 abakwazi isintu, yikho abahamba lapha atshonela khona baqasa ukuthi bebe lokho betshaya izingungu ukuthi phela bembize uRowai ukuthi ezephume. Vamwe zvaibvunza kuti akabuda akapfekei. Munhu kana anga akaenda kwemakore unofungidzwa kuti anga akapfeka chii, akatozofukidzwa nemachira. Handiri muri kupaona. So abanye babuza ukuthi kanti waphume egqokeni. Hayi la mumbuzo lo wangithusa. Waphume like engagqokanga wayenza ukuthi embathiswe. Asazi kumbe nxa injuzi zilama type of dressing khona ngale manzini. Nayi sikwazi ukuthi waphume engagqokanga. Chimwezve chamunofanira kunzwisa vadiwa vatariri, ndakutedzera maichisamba vadiwa vatariri, chamunofanira kunzwisisa ndechekuti zvatiri kutaura nezvacho chivanhu, haisi fiction, chivanhu. Iwewe whether unobhilivha mune izvo kubhilivha kwako nekusabhilivha kwako, no, it's not our problem, but chatiri kutaura nezvacho ichi chivanhu. Ndofunga ndo zvatakada kuti timbotitaurei pamusoro paRowai. Esikukhuluma lapha isintu, into ezayenzakalayo, isintu esisiphila njengabantu abamnyama. So hayi ayisikuthi ngamanga, but Andrew kunethi one chinondishungurudza. Vanhu avasikugamuchira kuti Rowai akaenda for 40 days, 40 years. But John akamedzwa neho. Ayo handisikunyatso. Ukadaro unopesa wakuita debate reBible nevechivanhu vakutanga saka tisina kutanga debate iro. Jonah, yeah, that's a good example. Zvinhu zvakaitika uko vanhu hana problem nazvo, zvakaitika pavanogara. Ndosa zvakakanzi munhu vaanogara nawo kazhinji kacho havamurespect. Dai takanyora zvinhu izvi zvisoka yato zvaane mbiri up there. Imwe zvenyaya yatakubata nezvayo hot potato ndeyasekuru Moyana Ng'anga inowanika kuMashonaland Central, takavaburitsa paYouTube. Vedue isusu katinogara chikuzivisai kuti patinoburitsa mavideos edu tinoisa nhamba dzedu pavidhiyo pacho ipapo, uyezve tichitaura kuti nhamba dzedu tinotengesa kuitira kuti tiwane mari yemafuta yekufambisa kuenda kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Now vanhu vanoshandisa technology vakutora video reDrumas Media vobva vaisa nhamba dzekuti ndo dzasekuru Moyana. Munhu iye akaisa nhamba dzacho idzodzo ari kuba mari iri kurohwa guys. Hanzi ari pasekuru Moyana ari paFacebook, mudhara yatochembera aite zvemaFacebook. Naika ndo zvatoda kuti tikuzivisei izvozvo. Indaba futhi esifuthi sikhulume ngayo indaba kasekuru Moyana. Usekuru Moyana kulo thina nxa ngabona sifaka ama-videos ku-YouTube siyabhala ukuthi inamba leyi ngiyesishona ngeDrumas Media, leyi ngiyendebele ngeDrumas Media, and asiphi inamba zethu mahara. Inamba zethu nxa uzifuna siyabe sikutshela ukuthi hayi bhadale imali engaka ukuthi uzuthola inamba zethu. Kodwa sokukhanya kulomunye othi yena ngusekuru Moyana okuFacebook olinika inamba mahara. Yena lo kasosekuru Moyana, and abantu abaningi sebebuyile bakhala ukuthini
hayi phela sesidlula izimali kodwa nxa likwazi ukuthi ukuqumela or ukugijima isikho kufika so into yamahari abuyitholile which means phambili lapha iyabiza kuhlupha wena nxa ufuna innumbers abantu abalapha buya kweze Drumas Media siyabe sibhadalisa ukuthi sikunike innumbers zakhona and uSekurumoyana wangikhona ngakho ku Facebook ngukhulu osekhulile odlalela ema reserve into ze Facebook kazazi into ze social media kazazi so nxa lifuna innumbers zabo liyabe liyabuya kithi inini chinondishamisa ndechekuti vanhu vadyirwa mari dzavo vakuchizoya kwatiri kuti nhai nhamba dzamakatipa isati naumbokupai nhamba isusu pavhidhio pedu tinotaura ende kana uchida kubata Drumas Media unoenda pavhidhio paYouTube papage yeDrumas Media ndo paunozviwana kana wakuzotsvaga kumwewo uku wati isusu veDrumas Media taipa nekuti tati tipewo mari yefiwo wakuchienda kwaurerwa mari wakuzoya ndakadyirwa mari yangu veduwe ko vachadii kwatiri kana mamusingazvizivi kuti nhamba dzinowanika kwatiri makuingei kwatiri so lingahamba liye khona ngale lethathi inhamba zamahara zona lezo elabe lizithole ku Facebook bese libuya kithi sesithi hayi thina sidlela imali thina sihambe njani mina ekokuqala sakubuza ukuthi sisendele inamba zangikhona ukuthi zakunika zipho singakubona ungayisizo which means ukuthi wena ngohambe ngemkoti ukuthi uzothola ama number angayisiwe wena zibuyele straight ku Drumas Media uzikhiphela imali yakho uzitholele into eziright tingaseke hedu vedu yasinya inonzwisa tsitsi so far tina vamwe vaiti vakabirwa $500 vamwe vati $300 ko vamwe vasina kutombouya kwatiri vachitaura zvichireva kuti itori scam iri kuitika pane vakuru ivavo hanzi kana wakutumira mari panhamba dzacho paritobuda zita rekuti Moyana meno first name racho zivanai Moyana sekuru havatomuzive kufanana kwemasurnames ende ukati ndiri kuda kuuya ikoko kuzorapwa anoti aiwa tinokubatsira uri ikoko kuvana sekuru vakazorambidza kuti munhu unobatsirwa kwavari rini wani so umuntu wangikhona lo okhanya ingani uyenza iscam sangikhona uthi yena nguZivanai Moyana ekukhulumeni kwethu lo Sekurumoyana wathi hayi ngamazi umuntu onjalo uthi abantu nxa besithi sebefuna uhamba khona ngale basukethi hayi ngiyakwanisa ukuncedisa ngingapha kodwa kulabantu abaningi abaseke batshontshelwa sibili izimali abanye ama 500 abanye ama 300 which means kulabanye abangakwanisa ukuthi bekhulume lathi abakhona abatshontshelwe but libe kwazi ukuthi uSekurumoyana ngatholakala ku Facebook ndembofunga kuti ndinotaura asi unotaurisa ayo nyaya tinayo yekupedzesera ndiya Dr. Love Paul Matavire ndofunga makaona vhidhio ravo tichiburitsawo kutambudzika kuri kuita mama vaMatavire vedwe chamunofanira kuziva ndechekuti Dr. Love vainge vari blind naizvozvo havaizokwanisa kuti zvinhu zvavo zvisare zviri straight semaitiro anoita munhu anonyasa kuona naizvozvo makavanzwa gogo vachitaura ndinofungidzira kuti mukaramba muinesu mangwana kana kuti kuswera mangwana patichaburitsa nyaya yaDr. Love tinenge takukupai update yekuti kana dziri mari dziri kuenda kwavaMatavire kana dziri mbatya kana chiri chii chamafunga kubatsira nacho veduwe ngatibatsire mhuri hazvina basa nekuti waunza 50 rand kana uri kuSouth Africa hazvina basa kuti waunza $5 uri muZimbabwe hazvina basa kuti watipawo ka $20 uri kuUK aiwa kuwana kwacho kunosiyanazvo okay indaba yenye sesibuyelayo yokucinayo ukuthi kule ndaba nxa kade like labona ama-videos kule ndaba kaDr. Love uMatavire yena kade sikhiphile libona ukuthi usizi ukuthi umama wakhe la wachiwa enjani lapho indlu ahlala khona even lapho ingcwaba likaDr. Matavire ukuthi linjani kuyazwisa usizo njengomuntu owayesuke lapha emhlabeni engumuntu owayehlabela engumuntu owayekwanisa ukuthi yenza kwanisa ukuthi ligide ngazo zonke izikhathi but njengoba wayengaboni kazange kwanisa ukuthi lapha esifa echiye into zakhe ezibona ukuthi ziku-order ezinye izinto zasala zingekho ku-order so sicela ukuthi nxa ufuna ukuthi ufake uncedo ufake isandla ukuthi ukwanisa ukuthi uncedise umama kaDr. Love ukuthi uyakhuluma lathi iDrumas Media whether ule mali engakanani whether use-UK whether use-South whether ukhona apha eZimbabwe everywhere nxa ukwazi ukuthi wena wawulifeni lakhe noba ungasofeni lakhe but ufuna ukuthi ukwanisa ukuthi umncedise hayi phela uyathintana lathi maybe
kusasa ophambi kwakusasa sakwanisa ukuthi siphenduke futhi silitshela ukuthi hayi sibone imali engaka umuntu onje usidonethele imali engaka ukuthi sibuyele phela siye kuDr Mathabile sikwanisa ukuthi simlungisele ithuna lakhe elihle sikwanisa ukuthi sincedise lo mamakhe. Ezvine zvicha tingangoda kukutipirai kungokuudzai mbichana pamusoro pa the late Dr. Love ndeyekuti so far tawana munhu azvipira kugadzirisa, in fact ndiye anogadzira matombstone, saka atizvo hazvina mhosva vedu wee tinoziva kuti Dr. vaive vedu, saka so far adoneta tombstone raari tori mukati mekurigadzira riri worth $3,500 US. Wow, that's love. Love. Yeah. Irwenzwa una Dr. Love. Okay, njoba uAndrew sithu ukuthi kulabantu kulo muntu esesithe sahlangana layo wathi ayena uyakwanisa ukuthi esinike itombstone ka Dr. Love ukuthi sikambe siyefaka engcwabeni lakhe. Khathesi sikhuluma nje umuntu wangikhona uyalilungisa, vele ngumuntu okulungisa ini yama tombstone, so ayisiyathaba kakhulu ukuthi ulihambisa khonale lingabe itombstone la ngikhona li costa or lifuna imali engange 3,000 yena uthi hayi it's just a free gift to Dr. Love. $3,500. Yanzi $3,500 US. Uyezve tiri ipapo zvakare tine vanonzi takambotaura nezvavo Dr. Maris. Dr. vati izvoni inini tombstone hongu ravapo, inini ndakuprovida transport lori inotakura kadombo racho kuenda naro kupi kuboda kuPlumtree kumba kwaMatavire, asi chisipo yezvinezvi ndiyo fuel yekuti motokari ikwanise kuita sei kuenda. Asi tichitaura kudai zvikuru kuti tombstone raakwanisa kutakurika, zvinhu zvamuchatumira lori yacho kandiyo zvinongoenda futi mulori imomo totakura zvinhu tozviendesa kwa Dr. Love. Chiratidzaiwo karudo rwenyu Zimbabwe. Ndofunga rubatsiro rwatatowana izvinezvi rwakakosha zvikuru. Musakanganwa kuti imba iya yatsemuka yakudona, vamwe vakuti ngavabveka ipapo shuwa mungataure zvakadaro kuchembere iyo iya inga ndiamai vedu, ndiamai vako iwe neni, ngatibatsirei kamhuri yekwaMatavire. Omunye osesimtholile futhi nguthiwa nguDr. Marisa uthi hayi ijobi tombstone sikhona mina ngiza provide i-transport ezakwanisa ukuthi iphakamise i-tombstone yangikhona, which means ukuthi uprovide iroli ukuthi ihambelani le-tombstone yangikhona iye khona ngale, kodwa sokusele ngamafutha yi-fuel ukuthi i-tombstone iye khona ngale khona le border langaphi leZimbabwe ukuthi phela sefaka ethuneni likabani lika Dr. Love. So osokusele ukuthi abanye nxa lifuna ukuthi likwanisa ukuthi lifaka ukudla or lifuna ukuprovide liyakhuluma kuhle kuhambe ka1 lani le rori, njengoba like labona ukuthi indlu ka mama ka Dr. Love uthi njani izwisa usizi. So nxa kulabanye abathi hayi sifuna ukupainta, sifuna ukufaka iroof, sifuna ukwenzani, kube siyabe singathaba kakhulu uNkulunkulu eke bengalibusisa ngokuncedisa abantu abanjalo. Plus vazhinji vanotaura kuti mari dzedu dziri kubiwa, mari dzedu dzinotorwa, mari dzedu dzichanzwa iso. Isusu veDrumas Media tinobhiliva netransparency. Ukatumira mari yako tinotokunyora pasi, ningi atumira $5 ningi atumira mari yakati. Tatora mari iyoyo musi wacho ukoko tinotokuitira imedzi dzacho. Kana iriyo mari yachesa kufiwa tokuudzeka kuti mota yedu ndiyo iyi, vanoziva motokari vanozoziva kuti inodya fiyo yakawanda yakadai, so distance yakakura zvakati. Saka ndozvachangoita isusu kuti ninga atumira zvakati, ninga ari kwakati atumira zvakati, ninga ari kwakati atumira zvakati. Kamhuri yeZimbabwe toyamuranaka, rudo rwedu rwakare rwakaendepi? Hongu tinozviziva kuti zvinhu zvakaoma, but asibambaneni. Yes. Okay, so siyakwazi ukuthi abanye bengathi yes siyasaba ukudlelwa zimali kumbe sisaba ukuthi imali zangikhona sizoze sizibone, but lapha ungathumeza imali yakho sizayenza ideal ukuthi nxa sesiyenza sikhuluma ukuthi ubani wathumeza imali engaka, ubani wathumeza imali engaka, imali engaka yahamba kufiwa, imali engaka yahamba ngaphi, imali engaka yahamba ngaphi, kwenzela ukuthi lisuthiseke phela ukuthi izimali zenu or ama donations zenu ahambe njani. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level.
kubva kwandiri Andrew Neshamba and Opampofu. tinoti ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa azvirongwa ijawi kusvika mati eke